Ndinokudokezai mabi angu kunhau dzomanhoko dzozuva rechitanhatu mwedzi uno waNyamavhuvhu. Nyasi padandemutande wanhu vadoka vari kureketa nezvomubvana nemakore 14 akafa achinzi apo anga achida kuponesiwa mwana. Ipapa kwai wemhuri yache wari kutoronga kuti wagoendese munin'ina wache kuenda kotsiwa iyeyu apfayu. Kwai munin'ina wache ano makore mapfumbamwe bedzi. Zvinotorwadza mabi angu kuti varume vakuru nevakadzi vakuru vanoita mutsepwede yakadari kusikinya tukono kunoita kuti mvura ireke kugonaya. Mapurisa atatofara areketa kuti ari kuferefeta nhau iyi kuti yakatekaidziwa sei. Tinoda kumirira kuti tigoringitsa kuona wachisunga wese wanga waripo panhau iyi. Ticharamba takaringa kuti zvinoperera kupi. #justice for memory. WaMnangagwa nyasi waisa kamutemo kochimbi chimazana mairi nogumi nomhatu kogore rino ako kaita kuti wareketewo kuti wachagopa wanhu wakasiyana-siyana mubairo iyo zvinhu zvakasiyana-siyana. Wagoti ipapa wanhu vanenge waita tusvinu wachapuwa mubairo inochokuita inogotenziwa kana kuita zvakaita sekuti yongoda mubairo pamwe woushamwari, mubairo wozvinhu zvakanaka zvaunenge waita, mubairo pabodzbo wokubatsira vanhu vanotambura nezvimwe zvakasiyana-siyana. Ipapa mudzimai wavo Auxilia Mhanduwe ndiye mumwe wavanhu vari kutanda kupuwa pabodzbo naKesti Coventry, baba Guti, pabodzbo namuzvinafundo Hope Sadza nevamwe vakasiyana-siyana. Idi mabi angu hino kuti zvichaita sei, ticharamba takaringa kuti zvichatekaidziwa sei. Iwo WaMnangagwa nyasi wabva waisa Major General David Sigauke kuti aite ndiye anotsiwa Edzai Chimonyo kutungamira masoja onyikawo pasi. Izvezvi iye David Sigauke akutonzi Lieutenant General David Sigauke. WaMnangagwa kwai bhuku rawo ragotengiwa nevanhu vanopfuura ba20 iyo awakaitengesa mabhuku anosvika zviuru 50 iwayo. Kwai ipapa bhuku ribodzi raitengesiwa madhora okuAmerica 15 zvokutoti pakatopinda mari inoita zviuru zvomari yekuAmerica 455. Ipapa vamwe vanhu vakatenga bhuku ri kwai wanga wari pamusoro wanoti Farai Jere, poti John Mushaya wanhu, poti Pedzai Sakupwanya agozikana kuti Scott naMashwede ndo vamwe vanhu vakatenga bhuku ri nomakurukota awo WaMnangagwa. Purazi raSiposami Marungano vamwe vache kwai ratoenda kotohwa kureketa kuno. Kwai nozuro vamwe vakatoenda ikweyo wakagoti basa ipapo wagobise zvese zvanga wari kuita nokubva watoakira panze. Heno mabi angu kuti zvichagoperera kupi, nokuti nyaya iyi itori kumatare odzimhosva. Ticharamba takaringa kuti zviri kutekaira sei. Bazi rinowisana nourimi ratiro Harare ndiyo dunhu rakanyanyitsa nyaya dzouori muZimbabwe mese, asi waribe kureketa kuti wachagoita kudini kuti zvipere izvozvi. Ticharamba takaringa hedu. Ndege yokukata tagokunyepai kuti ichatanda kuenda kuDoha ichipfuura nomuZambia kubva muZimbabwe yatanda kusvika Nyasi. Tiri kufara neizvi tichimba kuti zvichaita kuti vanhu vazhinji vagorerukiwe kutekaira. Bhangi guru ronyika Nyasi nozuro ragoreketa iro kuti wanhu vari kunze kwenyika wagotumira mari inoita mamiriyoni ekuAmerica 640 asi svondo rapfuura wamuturi mumwe wagoreketa iro kuti mari yagotumirwa nevanhu vari kunze kwenyika inoita zviuru zvomari yekuAmerica mamiriyoni 440. Ipapa pariba agoziva kuti ari kureketa mapwapwa mbani kana kuti ari kunyepa mbani. Ticharamba takaringa kuti zvichaperera papi izvi. Tiri kuhwadziwa mumwe akahwa hondo anonzi Lungile Ngwenya kwai apfa anga ano makore 80. Apfa ari kuchipatara choMatadei kuBulawayo. Tinoti mweya wache uzorore murugare. Tiri kufara Nyasi Tendayi Darikwa uyo ari kutambira kuchikwata choWigan Athletic ndiye aitiwa mutungamiri wevatambi wese. Izvi zvinotofadza, tiri kuti pamberi nazvo dai aenderera mberi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Jacob Zuma muSouth Africa kwai vagoendesiwa kuchipatara chiri kunze kwejererawo.
kwaye wakahwara, saka waenda kuoniwa ikweyo kuti zviri kutekaira sei. Tinoshuvira kuti wanopora zvisvinu. KuCape Town kuno rimwe sangano rakazvimira rega rakanzi The Hope Exchange riri kureketa iro kuti riri kupa kamushonga kodzihwa mupengo koJohnson & Johnson kune wanhu wese wari muSouth Africa, wanobva kune dzimwe nyika, waribe mapepa akakwana, nowamwe wese wanenge wasiri kukwana pari kupowa nehurumende pa. Tinoimba kuti izvi zvichaita kuti wazhinji wagobayiwe pareke kugosalira wamwe. Tinoimba kuti wachatekesherawo nyika yese kuti zviite zvakanaka. WaMswati kwaye wari kusha kugopfuhwa nomasoja awo zvokutoti wakatodedza masoja awo akabva kuEquatorial Guinea kuti awachengete. Zviri kutorwadza mabi angu unosaya kuti kohokonai munhu kana ukatadza kuimba newanhu wakwako wakutodedza watohwa kuti ndio wakuchengete, idi zvakatooma. KuNamibia kuri kufadza chokwadi kwai nogurukota rezvomutambo reikweyo Christine Mboma pabodzi pona Beatrice Masilingingi wari kutopuhwa zvinhu zvakawanditsa nowanhu wakasiyana-siyana munyika mavo zvokutoti zvatoisiwa wanhu kuti wagozvichengetedze wagowapa zvese paribe chabiwa. Izvi zvinotofadza nokuti wabva nawa aiwa wakaita tusvinu. Tinondoimba kuti wese wanotakanurwa nyaya dzauri kunenedzehwa nowamwe wakakwikwidza mutambo yokumaolimpiki iyi. Kwai kuteki kwasungiwa mumwe munhu akanyora zvaakanyora padandemutande achiti waMuseveni wakapfa anodzihwa mupengo. Akwai anonzi Fred Lumbunge ndiye asungiwa kutekiku zvokutoti achagona kuendesiwa kuUganda. Heno mabi angu akarega kugourayiwa ikweyo. Mukatikidzwa kanyasi kwai upfumi hwekuAmerika hwakaingidzira mabasa anoita zviuru 243 chaiwo. Ipapa wangu akaringira kuti kuchangoingidziwa zviuru 750 chete. Tinoimba kuti izvi zvinoita kuti upfumi hwenyika iyi hurambe huchienderera mberi, peno tingangoboyawo zvisvinu zvinobuda ikweyo. Tiri ipapo mabi angu. Panyasi tagurongonda, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.